Aiwa Mchinda tano kuse kumba kwa wapa warevedzeko na Mchinda kuri nani Mchinda handicharevedzana newe pano. Ai ndo zvichasvika pakuti ai tsoka dzako dzigaruke pakutekaira nonzara ndorevedza uyu mupwere wako chapa kuti iwe usvike pano ihosha yatenderera pamupere wezvisina tsarukano yakukahadzisa nekukupa gadzo iwe pachako. Asi kana wakagara pfungwa dzako dzinenge dzichingoti ko mhuri yangu zvayopera, kana mhuri ikapera ndichasara ndinani kuchengetera mangwana. Ndewe chingani mupweru? Vari kutsika nyika vese? Kwete. Iwe seZimbabwe matambudziko iwayo arimo mumusha. Wakambotekaira kangani uchitsvaka nzira yepasi chigarei kuti matara anadzurudzwe mumusha? Nekuti iwe ndakatokuringa, ndakakuona, ndiri kuona kudhonzerana kukuru mudzinza rako, kusimudzirana makano mudzinza rako, nekuti hondo iri kusimuka ichiitika pambwere dzako, ukaitarisa kudzinza iriko. Asi iwe ndiri kukuringidza, ndichiona wakabata mudonzvo, ndoona wogadzikwa pamupando. Asi mupando iwoyo ndoona iwe wotungamirira mbwere. Ndiri kurevedza kuti iwe une dzimwe mbwere dzaunotungamirira sedzibambo. Mune vana vamunotungamirira, imi makamira sababa mumusha menyu. Ndingati handina hangu, asi kundoti wana mukoma tinongobatsirana apa nepapo. Nai Mchinda, ndati ndiri kuona uinde mudonzvo wakadai wakagadzikwa panumba pamupando. Ndikati iwe une mbwere dzimwe dzaunotungamirira sedzibambo. Dziripo shuwa pambapo. Kurevedza kuti iwewe ndiwe mukweguru ari kuchikaira mumusha. Ndimi baba varipo vari kutotarisirwa nevana vese, ndimi baba vavo. Kunyange kwana bamunini chero kwana bamukuru, asi vana vese vakata matambudziko ati ndimi baba vavo. Ndimi mukuru here pane vasara mumba yamabereko? Kwete, pane vairi vakuru. Pane vairi vakuru. Mchinda, iwewe ndati mbwere dziri kuringa dzichitarisa iwe, chikonzero chii? Ndichiringidza mudonzvo kurevedza kuti vapwere vanorerukirwa newe kana vachinge vaita matambudziko.
nekuti iwewe ndiwe daniko kana kuti anotoita seanotombotetekera kuti vapwere vari kuti kudini, nekuti imimi hamusi kuwirirana, hamuna kubatana kuripo muropanda mazvake. Ndo saka ndakubvunza kuti nhai muchinda dzudzo remupwere zvarasimuka, asiwo kumashure ndufu dzapinda mumusha, wakambochikaira kangani pamatare epasi chigari? Takamboti fambei ndichizoti wana mukoma ndibatsirewo tione kuti chii chikuitika. Wakanditi famba wega. Neoreka Tateguru. ndati kudini Marevedza tateguru kuti vana vese vari kutotarisirawo kuti uku ndokuna baba kwavo, nekuti vamwana baba ava vanosora vanosumudza kuti vabatsirane vana kana vachibatasana nematambudziko. zvinochitarisa kamuchinda uyu mupwere wako aringana nerufu, ndoro akaringana narwo, nekuti mumusha menyu maita abata mudende une ropa. Mudende iwoyu unoda ropa. Nonzvara ndorevedza. Mudende iwoyu unoda ropa. Mudende iwoyu zvino une kaitiro kawo kaunoita muchinda kuti kana ropa richinge rapera mudende iwoyu, zvino mupwere wako ndiye wotegetererwa mhepo kuti aiwa ropa richange richibva paari. Chokwadi ndizvo zviri kuitika. Wachikaira muchinda nemune vezvipatara nevezvipfugamo wachikaira, asika zvinotarisa kuti dare iroro mupwere wako ane nguri anobukura ropa rinenge richibva paikona yemuchinda. Zvinotondinetsawo nini, chokwadi kuti ndizvo zviri kuitika. Asi kurevedza kuno kwandinoita sandiwo muviri wake kubukura ropa akuko pari zvino, asi ari kudzimbikana mukati menyama dzekwake. Hapana pandingarevedza kuti apa ndipo panganzi panosara pari, asi chandingangorevedze pari ndechekuti simba ndiro rinopera zvikuru kwazvo kana iye zvakamugara kuti maka yake nenguva dzake dzakwana dzekuti abukure ropa. Anonzwa muchipfuva make muno kuremerwa, kukuita kunge gararwa rinenge richida kukwira, ndo zvinozokonzera kuti abukure ropa. Anenge atsimbirirwa pano. Sandizvo here zvaunonzwa naye mukaranga? Ndizvo zvasekuru. Asikatarisa kakuti uone uri kurukopetsuro unotoringidziswa vanhu vanotouya kwauri vachikurwisa vamwe vachida kukudzipa. Chokwadi sekuru. Ndinogona kuita nguva yekuti pamwe pacho ndinotobatwa pahuro kutodzipwa chaiko ndototadza kufema ndiri kuhope. Pane vanhu kuti vamunoona kuhope here vamunoziva? Hazve kuzoziva handizivi, but pamwe pacho ndinotomuka ndichitonzwa kuti kana ndandichimhanya kandi pane zvanga zvichingoitika zvekuti pamwe pacho ndinomuka ndakaneta, pamwe pacho ndichitodikitira ndichitonzwa kuti pane zvava zvichiitika. Hondo dziripo uri kushandiswa nemudende uri mumusha menyu. Dai muchinda iwe ina handiite chitekedza chimwe chisipo, dai manga muripo makakwana pano. Dai manga muripo makakwana muri pano. Nawo iwo wacho ndokuti vanoramba. Dai manga makakwana muripo pano ndakuchirevedza kuti iwe Paulo siya zvauri kupanda, iwe chimuti siya zvauri kuita. Asi zvino
handingapande chitekedza chimwe chisipo, asi uroyi huri kukanganisa mhuri yako hurimo mumusha menyu imomo, muri kuroyana mega. Hapana uroyi huri kubva kusango huchiuya mumusha. Nonzva randorevedza. Zvino uchatii nekuti mukwere wako ari ipapo pajana iroro rekushanda nemudende une ropa. Kana mudende wakuda ropa, unotora ropa pamukero, achitopera achipera, ramangwana uchaona amuka akaparara. Zvandiri kurevedza pano muchinda, ungaende kune vezvipatara, hosha inenge ichiitika pane zvavanenge vachiringidza ivo zvinenge zvakasiyana. Nonzva randorevedza. Zviri kuitika pane zvavanenge vachiringidza ivo zvinenge zvakatosiyana, kuti uone kusiyana kwazvo. Mupwere chero akagatidzwa rubuti rwekudasvanga, hapana chinoitika, nekuti dai zvaiitika izvozvo waidei usiri pano. Sandiro here maputa kutaura mapiritsi tategura kuti kana akapiwa mapiritsi kuchipatara hapana chikushanduka paari. Zvino ungatiwe vezvipatara vanenge vasingagoni, vanogona, asi izvi ndezvemhepo dzepasi. Uroyi zvino kana huri uroyi muchinda, uroyi hunopedzwa nevepasi chigare, sezvawaita kuuya kwawaita mugare rino. Handingarevedza zvimwe zvisizvo zvawatekerera izvo. Iwe donzo rako riri pamupwere wako. Kana wazorione zvimwewo zvako zvaunozodawo dzimwe hodhwa dzako idzodzo, unozouya nadzo yava imwe nguri. Asi pandoda kutanga ndakutaridza kuti uzive kuti ndiri pano, ndinopedza maminimini ari kuitika pamupwere wako. Ogwinya kubva panhoo yerufu yaari, ari panhoo yerufu ka. Ichokwadi. Zvawanzo achirevedza kuti anodzipwa Pauro, ko akadzipwa akamuka akaoma, harusi rufu here? Rufu. Panotori nemapitsa aripo ari kuti iye mupwere uyu haarorwe. Unonzwa muchinda? Haarorwe. Ndiani angada kuroora mukarangano dzimbikana? Ndiani? Hapana. Mukarangano mbofa, achibukura ropa, achidzimbikana, ndiani angada izvozvo? Hapana. Saka ndiko kushandiswa kwaari kuitwa mupwere wako. Ndati hangu handina hangu zvekubvunza, chandingokumbira kubatsirwa kumwana inozomunawo kuti Neoreka anorevedzei? Arikurevedza kuti mubvunzo handina tateguru, asi ndikukumbira kuti mupwere wangu abatsirwe dambudziko iri ripere. Muchinda, dare rangu rino ndinoripisa kana ndichiganhura hosha nemapitse neminimini rakafanana neiri. Handipande pasina miripo. Miripo yedare rangu 100 nechidimbu 750 US. Zvino iwe waita ruzha kuna Namurehwa,
Vana Murehwa unovaziva? Munovaziva here vana Murehwa? Kwete. Mhuka dzinouya kumaminda kwenyu dzichinyopora mbesanwa dzisina kurima zvinoita ruzha. Tateguru makudo tsoko. Vana Murehwa. Ruzha rwenyu rwasvika, ruzha rwemupwere rwasvika. Zvino mototenda vana Murehwa vakusvitsai mudare rino kuti musangane neni. Nonzvara ndorevedza kuti uye kuno wauya nani? Ndauya neyo anditsvitsa kuno. Ndo wauya navo? Wavapa mapadza mangani? Handina. Pawauya pano waripira mapadza mangani? Handina. Kupanda dare ndinoripisa 20. Tateguru tati kungopinda mudare bedzi nditaure newe unobhadhara $20. Asi chiringa kuti ruzha rwakaiswa nemupwere wako rukagadzirwa nana Mukanya vana Murehwa ndo rwakusvitsa pano, kureva kuti vakaisa ruzha kuti aiwa tateguru mbwere dzenyu dzataringidza kuzhe uku zviro zvakadzisungira zvakarema. Sandiro here? Ndizvo chaizvo. Kana zvisizvo wauya wakapfumbata mapadza mangani naye muchinda uise mundiro? Handina basi. Naye Mukanya Asekuru. mauya wakapfumbata mapadza mangani? Hapana kana papiro sekuru. Asi ka unozviziva kuti ni mudare mangu muno ndinoripisa? Icho kwadi asekuru ndinozviziva. Ika Ndinoziva saka takauya iri mhere. ndo zvandorevedza kuti uyu mukweguru ngaatende vana Mukanya. Tateguru tati munofanira kutenda vanhu mauya navo nekuti ndo vakaita kuti mimvere yenyu inzwike kuti muzosvika panapa. Ndiri kurevedza kuti dare remupwere wako muchinda ndicharipanda ndoripeta usina kana muripo waucharipira mudare rino. Hazvirevedze kuti iwe kana ndada kuti uripo unoshaya chekuripa kai, unochiwana chekuripa nekuti iwewe unenge waona zvinenge zvaitika pamupwere. Asi ndemhaka yekuti Mukanya aisa ruzha akakukumbirira yakahwarara kuti aiwa tateguru batsirai vazukuru venyu, ini ndinobatsira vane mapadza nevasina, nekuti murombo munhu. Asi chinokanganwa idemo, muti hauite sei haukanganwa. Ndichakunadzuridzira mupwere wako pano wogwinya. Ramangwana acharingidza vamwe vapwere kana kuringidzai ndichitekaira ndine machira angu mumigwagwa iya nechigorogoro wosimudza huruva kuti aiwa vanoita zvepasi chigara vanhu vakaipa. Asi okanganwa kuti ndo kwaakaporera ikoko. Nonzvara ndorevedza mupwere? Chiri munzeva sekuru. Ndimi kamunenge muchiti iswe pasi chigare tinoshanda nemhepo dzakaipa. Kuita sekuru. Zvino une mhepo yakaipa here waona iri munhu? Kuita sekuru. Une here pawaringidza chikwambo kana kamba kana chidhoma kana mukwava nedumbu? Hapana sekuru. Ndicharwa nedendi riri kutora ropa rako iwewe. Ndinotenda sekuru. Iko zvino dende iroro ropa raro raakuda kupera
kureva kuti zvino uno wanga wakutofanira kuti utange kubukura. Asi zvino mukanya asekuru machimbidza kuya nemupwero. tinotenda sekuru. Urapi wangu hauoneke. Dai manga mauya naye achibukura ropa. Neoreka ndo pachoka pandinonzwa manyawi ipapo. Nokuti zvino kana akagwinya akadai asingabukiri ropa, chandinenge ndarapa chii naine horeka icho chisiri kuonekwa. Aiwa hari dzakazara neropa dzakaenda dzakawanda asekuru, sekutaura kwamaita kuti utano hwake hauziriwo ndo urwere hwacho ihwohwo. Kuti dai anga ari mutano ungadai aine muiri wakanaka, iri pese paari anga akangotarisa pasi nekudzimbikana muviri. Hungu ropa harizi kubuda, asi sekutaura kwamuri kuita riri kuda kuuya nguva yacho yakukwana, asi rakatopera rakawanda kubva maari. Kwakudzivirira asekuru, zvino rikatorwa rimwe panosara painei. Ndicho chikumbiro chedu nanasawira asekuru. Nekuti mbwere dzimwe dzotaiwa anga agwinya kana iro zibambwira paida rinenge richifungidzira zvichiti kunzungu nekunyimo paida kwandakatekaira kuya ndokwakanadzurudzwa, paida kwandakatekaira kuya ndokwakanadzurudzwa dare. Ndomsaka ndati aiwa uya naye achibukura ropa. Dai uya achibukura ropa racho richibukurwa maratidza mbiri. Ndo pandinoita manyawi ipapo. Saka tomirira ritangira uya here. Zviri kwaari iro zibambo racho neye unonzwa kudzimba. Hanzi tomirira here ritangira buda tozonatsorimisa muchiona. Kureti haafambiki naye. Chokwadi unonzwa urombo kazhinji. Zvinorwadza zvedu. Ende hazvina mazuva zvamira manje apa ndaitorerutsa ropa, handina mwedzi ndabva kurerutsa futi ropa racho. Saka bva wakutya kuti rinokauyako zvino unoparara. Panenge pasisina. Wabva matunhu api? Kwamutasa. Wabva bude zuva kumanyika. Manyika chokwadi. Aiwa harina maka mukweguru. Dare rako ndicharipeta pano. Hauchina rimwe dare rauchatekaira zvekare uchitekairira hosha iyi. Unonzwa randorevedza? Hauchina dare rauchatekaira zvakare uchitekairira dare iyi. Dare iri ndicharimisa, asi mamisiro andichaita dare iri muchinda ndio ane hondo. Ndio ane hondo. Ndati mumusha mako maita mudende. Uri kutora ropa revapwere. Unonzwa randorevedza? Zvino ini muchinda kana ndaakusimudza midonzvo yangu ndinorova tsuro negwenzi rayo. Uri kunzwa randorevedza? Ndinorova tsuro negwenzi rayo. Kureva kuti mine ukuru hwenyu ihwo. Pano ndakukusungirirai. Pano kana uriwe wogara warevedza, nekuti harisi basa rangu kamuchinda kuti ndikuudze kuti wakapanda asi iwe uchiziva. Asi kana ndakubata uriwe unoripira chuu. Kuita handina chinhu ndikutotambura. Tateguru ari kutaura kuti padare remwana wenyu imimi ndimana baba vacho neukuru hwenyu anditi. Saka ndakukusungirirai pamwana wenyu kuti imi mana baba. Zvandichaita panapa zvinofanira kuti zvisunungure mwana uyu apore.
zvichireva kuti paukuru hwenyuwo kana kuri kuti ndimi mune zvamakaita pamwana wenyu asi musingade kutaura, tateguru pavachaita zvavachaita panapa, kana muri makabata zvinodzoka kwamuri. Zvirati kana zvazodzoka kwamuri ndopamungonzi ndenda kukuripisa manje, nekuti unenge washandisa tateguru kuti ukutoziva kuti ndindakadai asi usingade kutaura. Tateguru vagadzira zvavanogadzira vozodzoka kuti tateguru baba ndini shuwa ndakange ndakadai. Zvinozika ngazviitwa. Zvino Muchinda, mavambo edare rako muchabharabhadzana mazita enyu pakubarwa kwenyu kusvika pane vakaenda vakaparara. Pakubarwa kwenyu madzibambo ndopandiri kuda ipapo pamusoro pechibharabhadzo unobharabhadza zita ratateguru venyu mumusha menyu. Mudzara ndorevedza wabharabhadza kwekupedzesera kwekubharabhadza zvibharabhadzo izvozvo wobharabhadza zita remuchembere mukuru wemumusha menyu madzimbuya. Mbuya wemumusha medu isusu vakadzi vana sekuru venyu munoziva, mukadzi wavo gogo venyu vakuru. Saka rauchapanda pano Muchinda, pano ndoda kuti iwewo urevedzane nemadzitateguru ako, nekuti madzitateguru ako iwayo panouyiswa zvakaipa mumusha, madzisekuru anosundurutswa mumusha, nekuti madzisekuru kana ari mumusha anofumura. Saka pano Muchinda, ndichada kuti ureverere kubva kuzisekuru rako kuzitateguru ikoko. Tateguru ndini ngana, mupwere wangana, ndauyawo kuzotsvaka bvute mudare ratateguru vhura mai. Tarisai musha wapinda mhepo, bwere dzakungoparara, zvakuitika mumusha zvawanda, uroyi mumusha, vapwere vakutambura. Tarisai pano ndine mupwere wangu ngana, chizukuru chenyu chaita dambudziko iri, ndarungaira ndapererwa kutadza kuziva kuti zvabvepi. Saka ndinotaiwa imimi tateguru vangu chibatanaika nasahwira tateguru ndudzo kurwaka nehondo nechakaipa kachapinda mumusha, kuti imi muzovamo mumusha muzotienzanisa. Nonzvara ndorevedza paucharevedza izvozvo mitombo yangu inenge ichibvira pachibharabhadzwapo. Kana wapedza izvozvo mazidenhera hondo ichauya nemidzimu yenyu Machinda, nekuti ini ndinenge ndasunungura midzimu. Kana ndasunungura midzimu Muchinda, hande chake chaanacho chaanenge akabata acharohwa mukanya. Norinzvara ndorevedza ndiri kurindwa sekuru Muchinda, ndinokubatai muromo ipapo tisati nokuti tese tiri kufambira nyaya yanasawira. Hatina ukama navo, asi sekugara muchitaura kwenyu kuti murombo munhu zviri kureva kuti anogona kungogarawo pasine vari kudya. Indanga ndine mubvunzo kune muzukuru wenyu uyu, iye auya uyu, tangoziva nowo nekuda kwedambudziko ravo here. Ivo havana zvavakabata here zvinokonzera kuti tive nedambudziko ratisvitsa pano nhasi? Ngaarevedzega, ndosaka ndarevedza, nekuti kunyange wakabata anodzoka pano uyu. Nekumwe kutaura tateguru wauda kuita pano ndinonzi back to sender. Hai, handina hangu icho ndakabata. Ndofunga nambodaira futi. Kunyaya kuna kuti chokwadi chibude pachena. Kuedza kuda futi kurerutsira iwo vanogona kurwadziwa nemusoro
asi panosvika pachipatara taturwadziwa negumbu achinyara kutaura hake pane dambudziko. Hamuna here mishonga yamakambobata imimi baba inova yakupanduka nhasi pamakanga muchiri kushanda kana kuti muchirima kana muchiita sei zvekutsvagawo kana mishonga yeraki kana kuti chii? Hamuna here kubvira mambobata mishonga mugumwe? Ndiri kungovhunzawo handisi asekuru. Handuzwa handitorina. Hamuna. Aiwa ati hapana asekuru. Chizukuru chenyu chati hapana. Muramba Mchinda unopetwa uchakanyorova. Ndatidare rako Mchinda ndiri kuripanda usina muripo wauri kuripo. Hana sekuru ndikukurapai pasina mari pasinai makanga dare ranga rifana kukuita jai $750 plus $20 dare asi havasi kukuita havasi kukuripisai nekuda kwokuti mapotera kwatiri. Saka isusu tisu mari yenyu. Saka modzorera matendo kuna sekuru. Asati atenda Mukanya tetekera. Asi kana ndakubata uri iwe uri kuita huku uri kudya vapwere vanhu unoripira churu. Ukasaripira churu ungafe zvako. Kutaura ndinobhadhara 1000 kana pasina miripo iyoyo tategona kuti hazvina nufe nekuti wanga uchinditenderedza. Izvo ndirikuzwa haangazviitwa. Sure. Tiri kuzvirekodha apa. Kana mazorwara musazodzoka kuna sekuru muchiti chii? Kuita big to send yabata ini ndine huku yanga ichidya mazaya ayo. Mapuwa mukana wokutaura kuti zvechiwa ndini kana kuti nekuti pano Mchinda hatina kuuya kuzonangana uroyi kutiwo ndikufumure pamupwere kana kuti iwewe uti aiwa teteguru aiwa havana chavaona vaita musiya papfupi ndinazvo zviro zvangu zviri muhombodo. Handinaba. Kuwirirana handiti ari kudzimbikana mupwere wako. Asi ini ndinoenda kunorova tsuro negwenzi rayo Mchinda. Ipapo Mukanya ndo pachabuda mapadza. Tiri kupanzwa asekuru. Kana uri iwe ndinokunyisa chete. Zvakanaka shuwa. Kana wachiti wandigezera ndinokunyisa. Asi kana uchirevedza iwe kurevedza wega kuti hauna chawakapanda chaunacho. Aiwa hapana chinouya kwauri. Asi mazvinzwa kuti kana zvikazinge zviripo chero mukarwara zvenyu panozodiwa mari inoita 1000. Mazvinzwa. Mukazobatwa murimi. Ndazwa. Urwere plus 1000. Ndazwa ndosaka ndati ngazviitwe. Asi veropa rako kana paina abatwa vaudze uya nawo pano. Unovarevedza kuti ava ndie kwandakatekaira ndemupwere. Ndinongoti ngatimbosvika. Unoya nawo pano. Mukasauya nawo pano ukavasiya anenge abatwa anoparara. Shuwa. Handinowauza. Saka kana aparara chawagona hapana chikonzero kana iniwo pano handizofari kana ndichinge ndabata bandu kunze kurikapara ndoda tiriuye pano ndoritsiura. Kana ndaritsiura ndoripa umwe mukana ndotaiwako zvaunazvo zvese ngazvichiparara zvoparara mushosara wakachena. Haisina uye mapadza asi nauye kutsiura zvinochibharabhadza. Kweyo muzukuru wenyu ari makumbo ari right here. Aiwa sandiro raatekairira. Saka ndarevedza ndikataiwa iye pamwe anozadza kufamba achiuya kuno kwasina makumbo. Ndosaka ndatiye kana aine zvake zvaanazvo handa kurirevedza. Marevedza. Uchauyawo nazvo izvozvo kana uine zvako uchauyawo nazvo. Ruzha rwamauya naro nderweuzhu mupwere. Ruzha nderwemupwere. Pane zvamungada kurevedza here kuvazukuru venyu vari kumatiimana? Tivhare dare redu nevari kumatiimana vazive kuti kuna sekuru duto kunoshandwa sei. Aiwa inini Mukanya asekuru ndinongoripanda nekurirevedza kuti kune vazukuru vasati vauya mudare rangu rino musafananidze nguo nedzatarubva. Mashandiro angu
chekutanga kune vasati vaziva, handirombesei. Ini handisi sekuru, ndiri tateguru. Ndakauya kuzoyananisa vapwere nemhepo. Ndinopanda mitombo yekurapa kunyange vane nhumba dzakuparara, vari kunetswa nemishando, vane hosha dzavatambudza dzine chekuita nechivanhu, ndiripo. Kunyange vanenge vanyoporerwa kubirwa, kunyange vanodarukwa nekugadzira kana vabirwa, ndinoita. Vanodarukawo ukawo ndinopa. Kunyange vanoda mutombo yesimba mumishando, kaiti mutombo wesimba, munoziva kuti ndinorevei? Mutombo wesimba, kaiti mutombo wesimba, mutombo wekuti iwewe kunyange uine vanokuvenga vari 10, ukangosvikapo chete vanobvanzurana napakati. Vamwe vakukurevedzara wanga wasara uchirevedzerwa. Ndo mutombo wesimba iwo. Zvino kana uri mutombo wesimba unoitawo kuti uitewo chiremera pane mamwe machinda. Vari kunzikwa sekuru, vari kuzvinzwa vazukuru venyu vakatekeshera muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika. Handina mhaka nekuti munhu aripi, kunyange ari kwaari ikoko. Matare ndinopanda muri ikoko. Kana woda mitombo ndinotumira inouya nezvitundu musere. Unosvika kwauri ikoko. Kunyange mushando ukati wapera zvino uno, ukatumira zvandenge ndarevedza kuti ngazviuye, ndinokunadzurudzira uri ikoko. Tinotenda, vari kuzvinzwa. Vazukuru venyu vari kuzvinzwira. Imi makatekeshera maZimbabweans muri kunze kwenyika, kuSouth Africa, kuEurope, munana UK yeAmerica, kusekuru vati vanoshanda muri ikoko, vakakutumirai zvekare mitombo, mushonga yenyu kuti zvinhu zvenyu zvitambanuke muupenyu, muve vanhu kwavo, muve nechiraramo. Tinotenda sekuru vati kana rukawa vanogadzira, vasina mabasa vanowana mabasa, vane urwere hwatadzikwa muzvipatara, sekuru vari kutaura kuti aiwa panapa zvinopera. Iroro ndiro randorevedza rimwe chete kuti aiwa vazukuru vasafananidze nguo nedzatarubva. Ane dambudziko rake raari kuona kuti dambudziko iri nderechivanhu. Usatambire kure nedare. Ndinovimba mazukuru angu variko kunze. Vamwe vanotokwenya muno netusiyama izvezvi kuti avateteguru vari kurevedza iro sati mabhodo, nekuti tinadzo mbwere dziriko kunze dziri kufara, dziriko dziri kutoziva kuti ateteguru vanenge varevedza vanoripanda. Pane muzukuru wenyu musikana akabva kuSouth Africa, akauya kuzoshandirwa dare rake naamai vake kuno, ashaya basa kwenguva yakareba. Iye zvinezvi mwedzi wekutanga achishanda, akatoshanda mamugadzirirawo, zvinhu zvake zvakatotambanuka, mabasa acho atomuwandira, atone dzungu, achazoti oenda kune ripi racho. Mushure mekunge apinda mudare renyu asi ari kuSouth Africa, zviri kuita zvinhu muupenyu hwake sekuru. Saka ndikutopupurawo kuti pane wandinoziva wamakabatsira sekuru, kwete iye chete. Pane mumwe akabva kuBeatrice, baba vaya vakanga vasingagone kana kugara, vakauya pano vakagara, vakaita mwana wepano, vakabva pano vaakutsemura huni asi vanga vasingagone kufamba. Tiri kupupura kuti aiwa muri kubata zvikukutu sekuru, vanhu vari kuyambuka vese vari kuuya nepanapa. Tinozvitenda izvozvo sekuru. Inini handisi weminana. Hamusi weminana. Kana mashiripiti. Ina handiite mashiripiti. Ini ndinopanda randinenge ndarevedza ndo randinonhadzurudza. Handiite zvemashiripiti zveminana zvekuti otaiwa mupwere ringidza andotekaira ndopinda murubhodhera, aiwa uchandiona ndava pamusoro penhongo yemuti sandiro. Iroro isaramusi, asi saramusi iroro harina zambuko rarinoita kuvapwere. Ine randinopanda ndo randinoita. Aiwa, pari kunzikwa sekuru. Aiwa, vari vazvinzwa vazukuru venyu, takaisa nhamba dzechikanzeri apa
vanokufonerai vachitaura nemi vazukuru venyu ivavo. Ndatenda sekuru. Uya azodzoka ndio wauya naye. Kana agwinya wozomudzosera kuvazukuru vangu vari kunze. Kana uyo warevedza kuti akauya mudare rangu rino achiti mishando yanetsa wozomudzosera kuvazukuru vangu vari kunze. Handiti akambouya nekwauya akati akaisa rusha. Mbwere dzikamuona achirevedza. Saka nazvino unoka. Aiwa pane chikwereti ipapo. Achauya kana achinge auya takawirana kuti chimbotambira. Kana watambira unowana mari yekufamba nayo uchiuya kuno. Saka takamirira kuti auye kana achinge auya tomuisa pachivhitivhiti baba. Naiye akatomirawo kuti pamwe pacho akanga akurwara nemakumbo. Akati ko sekuru ndanzwa ndorwara nemakumbo mukamutumira futi mitombo iko. Apa akangotema apa akangoshandisa mashandisiro amakataura. Musiwo wemakumbo akabva aserera. Zvakuteta kunge sekuru wanga wakandiroya naye. Kana uri kurevedza kuti ndiwo unouya navo vazukuru. Aiwa akapupura kuti kana uri kurevedza kuti ndiye ari kudaro nekuti dzimwe mbere kuzhe dzinotimi madzisahwira ematare munouya makagadzira vanhu venyuko mouya navo mudare muchida kupanda zvamunopanda zvino ina handipande iro. Kana iwe ukange wauya nevanhu vako vakadaro handivade. Ndinoda varwere, ndinoda vanotambudzika. Serudo rwako rwawakaita kuti uchatsvaka vepasi chigare, wotsvakawo vezvipfugamo, wotsvakawo zvakare varwerewo vane matambudziko. Hazvirevedzi kuti matare ese anoperera pamunhu mumwe chete. Paidai ndoritekedza undosvikawo pandataiwa pano ndopandamirira. Rakudawo kuendawo panangana, rakuda kuendawo kuno chipfugamo. Asi riri dare kari nezambuko. Tinotenda. Aiwa ndizvo zvose kuri zvamuri kutaura ndochido chedu chekuti anenge akwanisa kubatsirwa pakunamata. Aiwa ngaabatsirwe munhu ave nechirarama. Akwanisa kubatsirwa mumatare ngaabatsirwewo. Isu ndo shungu dzeduwo sekuru. Saka muchiona tichinosvika kubhowera kuvakomana vasingaona. Asi kurava kuti tine mari yakawanda kana kuti hatina nhamo dzekuti tigone kunge tichibashanda nemari idzodzo. Zvine zvikwanisiro hatitorina. Asi tototorawo mari yedu tunosvika kubhowera kune munhu hatisina kukama naye. Tunosvika kuBhitirisi kune munhu asina kukama naye. Tunosvika kwaMurewa kune munhu hatisina kukama naye. Shungu dzedu ndedzekuti vanhu havaite se vapore. Zvodai yanga iri mari yakawanda. Vamwe taitovabhadharira matara ari kutaurwa ema750 asi asekuru nemi kana mukaringa munotoona kuti homwe dzedu hadzina chinhu. Hamuna nhava dzenyu hadzina zvinhu. Hadzina surudo chete. Saka midzimu idamusika vanhu. Vanokupai raramo yakanaka. Vanokuyambutsai makawanda. Tinokuchiridzai mune zvinokunetsai nekuti imi munenge muchizadzisa zvido zvedu isu. Nekuti kana ndiri muno mudare ndakazodomara muno wauya naye anorutsa ropa angauya muno anondiziva. Kana isa hatitovazivi. Asi ndiwo nonovapando vatsvaka kuuya navo. Zvinaiwa ndinoti kuvazukuru vangu variko kunze. Uyai muite nzira pamuviri tsvimbo yarova dapi. Tsarapo dzateteguru dziriko kuno kunyapaidza vanopanda tupadza twese rima. Aiwa zvinonzi kwasekuru zvirambe zvakadaro. Tinokutendai nerudo rwaminaro. Isu tikavaziva tinovaita sei. Hapana chatinokwanisa kuvaitirawo. Asi kana tichinge tauya tikaridzawo mhere unoridzira mhere kune munhu waunoona ane rudo. Nekuti kune vazhinji varuko vanoita matare asi havacheuke. Vanenge vachingoda kungoti pano mapadza chete. Asi isusu tinofamba neshumo yenyu yekuti murombo munhu. Isu tinotiwo Mwari nemidzimu yenyu ngavakukomborereiwo zvamunodawo muupenyu hwenyu zviite sekuru nokuti muri kuyambutsa vanhu vakawanda vasina kana mari. Tinotenda naizvozvo. Chisi hachiere musi wacharimwa muchinda. Panonzi kwasekuru. Kupa kuturika. Tinotenda. Kupa kuturika. Aiwa tinotenda sekuru. Hapana murombo munhu kana wavaona uya navo. Tinotenda. Ukavaona ivava vemhando idzodzi uya navo. Tinotenda. Ipfuma zhinji. Tinotenda. Nekuti akagwinya ramangwana anonongedzera achauyawo pano nerimwe rezuva ndongopfuurawo nekuna teteguru uyo mudare wosiyawo mavavi. Tinotenda. Aiwa nofunga ari kuzvinzwira mwanasikana kuti kana agwinya ave kuzvishandirawo anozorangarira kwaakaponera. Isu hatingamutini asi iye kuti anenge achiziva kukura kwedambudziko rake nekubatsirwa kwaanenge aita.
Tinotenda sekuru. Hazvirambidzwe zvakare muchinda kuti kana ndapanda dare iri rafamba chero muri mukufamba kwaro, kana uchindida kundimbonotsika kumunhu, hazvirambidzwe izvi. Tondirevedza tete guru, ndoda kuti mumbotsikawo kunhumba, ipapo unenge wakuchipandawo rusumuro nemachinda. Mangozvinzwira zvabuda mudare ratateguru Ndudzo nekuda kwemwanasikana uyu anga achirutsa ropa. Zvabuda mudare ratateguru zvati musikana uyu mumhuri kwaakaberekwa kune hushereketwa, kune hanzi ane dende ranga richimwa ropa. Saka pairutsa musikana uyu ropa raairutsa raienda mudende umumu. Sekuru tateguru vatsanangura zvakare vakati panga pasina mazuva mazhinji kuti uyu musikana atenge futi kurutsa ropa kuti ziri mudende kumhuri yakaberekwa ranga rakuda zvakare ropa. Asi tateguru vavimbisa kuti vachazvipedza zvose zviri kunetsa musikana. Tinovimba kuti musikana achavawo neupenyu hwakanaka sezvamakanzwa pekutanga. Musikana uyu anga akatoita kosi yake teaching uye anga akatopedza akatograduata. Saka tinovimba kuti kana zvichinge zvapera zvose achibatsirwa natateguru Ndudzo achadzokerawo kuva neupenyu hwakanaka, upenyu hwakavandudzika. Ndisingakanganwe kutaura nhau yatinayo yandogara sitaura kuti seSly Media TV tine kampeni yatiri kuita yatiri kuti panopera mwedzi uno tiri kutarisirawo 300,000 subscribers. Kune vatotanga kusubscriber tinokutendai. Ndinogara kutaura ndositi satidzawo shamwari yako kuti shamwari una zvinobuda paSly Media TV. Uyezve vatariri vedu, kana kwamunogara kuva TV mana kune nyaya dzinotyisa, dzinoyera, dzinoshamisa. Aiwa, munotibata panhamba dziri pascreen, tinosvikapo tichitapa nhau. Tinokutendai zvakare. Ndini wenyu Pelagia Mupurwa. This is Yabuda TV, hakudi masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of views. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.